Vatican ndibatsire. In a standing ovation in this manner to welcome the chairman and the president of our church. Tinotenda titore nzvimbo dzedu. Siyabonga sithabatha indawo zethu. Mbiri nokukudzwa zvive pachigaro chaMwari wemasimba ose. Udumo lenhlonipho kube esihlalweni sikaNkulunkulu wamandla wonke. Ndinoda kutenda members of the Apostolic Council here present. Thanda ukubonga amalunga edale labaphostoli abalapha. Our Deputy President Vatitungamira Umsekeli kamongameli osikholileyo na amai lo mama. va General Secretary vedu baba na amai. Unobhala jikelele wethu ndawonye lo mama. Vafundisi biyangu vose vari pano. Abafundisi ndawonye lami abalapha. Ndinoda kutenda dare remadzimai. Thanda ukubonga idale labo mama Nokuronga musangano wakanaka. ngokuhlela umhlangano omuhle. Musangano wenyu wanga wakanakisa. Umhlangano wenu ubumuhle mpela. Ai wangati vauchirire imaoko. Sibachayela izandla. Musangano wenyu wanga wakanakisa. Umhlangano wenu ubumuhle kakhulu. Na Satani akaronga achifunga kuti angakanganise madzimai akakundikana. Satani ubehlela ukuphazamisa omama kodwa wehlulekile. Kutouya kweng'anga nezvese kuda kukanganisa. Ukuza kwabombokodo lakho konke ukuziphazamisa. Vana mai vekwedu vanonamata. Omama bakwethu bayakhuleka. Vakakunda. Banqobile. Kuzoti vashumiri. Singakhuluma ngabashumayeli. Ndinokutendai. Ngiyalibonga. You did justice. Hayi lenze kuhle. Wavashumiri vauchirire imaoko. Chayela abashumayeli izandla. Musangano uyu ndinenge ndakabatira moyo mumaoko. Umhlangano lo nyabe inhliziyo yami nyabe ngibambe ezandleni. Kuti zvichabuda sei. Ukuthi kuzophutsha kanjani. Kana zvabuda zvadai. Nxa kungaphuma kuhle kanje. Neniwo ndakunorara norugare. Siyalala ngokuthula. Hallelujah. Ni short to close conference. Ngamfitshane sengqiba umhlangano. I close it by the word of God. Ngigqiba ngezwi likaNkulunkulu. Komwanangu uyawondiverengere iBhayibheli ka? Mntanami oze mfundela umbhalo. Uya zvako. Woza. Makumunonotsa kai. All right. Amai mfundisi vana vari kumabasa vakusevenza. Umama umfundisa abantu bakhe basemsebenzini. Asi mwana wangu ndindakarera. Mntanami wondliwe yimi. Ndikachatisa zvese. Ngamchatisa. Saka ndati uyawondiverengero Bhayibheri nhasi zvataichi tiri kumba kwedu. Ngase sitoze mbalela ndokuthi sikwenza singikhaya. VaRoma 4 pa17 ka. KwabaseRoma 4 verse 17. Toda kuiverenga kusvika pa21. Sifunde size sifike ku21. Arise and shine. Vuka ukhanye. Verenga yamai. VaRoma chapter number 4 verse number 17. Sezwa
zvakanyorwa zvichinzi, ndakauita baba vemarudzi mazhinji pamberi paiye waakatenda, iye Mwari unopa vakafa upenyu nokudana zvisipo sezvinenge zviripo. Wakatenda netariro pasina tariro kuti ave baba vemarudzi mazhinji, sezvakanga zvarebwa zvichinzi, rudzi rwako ruchadaro. Haana kushayiwa simba pakutenda, achifunga muviri wake wakanga watofa hawo. Zvaiva namakore anengezana nokufa kwechizvaro chaSara. Akatarira chipikirwa chaMwari, haana kunyunyuta nokusatenda, asi wakasimbiswa pakutenda, akakudza Mwari. 21. Ndatenda. Ngiyabonga. Iyo 21 yacho maiverenga yemi. Achiziva kwazvo kuti icho chaakapikira wakanga ane simba rokuchiitawo. Ndatenda. Baba vangu muri kudenga muzita raJesu. Handina kuramba kutumwa, ndamira Baba. Vanhu ava vanoda kunzwa izwi renyu kwete rangu. Ndinokumbira kuzodza kwenyu kuburukire pashoko renyu. Zodzai moyo yevana venyu nendangariro dzavo, kuti shoko renyu riwire pavhu rakanaka, ribereke zvibereko zvinoita kuupenyu. Ndinosunga nokurayira mazwi esatanism. I silence every voice in the name of Jesus. We release the anointing power of God to come upon us now and forevermore. Amen. Nditenderei nditaure mazwi mashomanana. Limvumele ngikhuluma amazwi amaluchane. Thank you mwanangu. Ngiyabonga mntanami. Asi Kodwa nyaya ndiri kuda kutaura pano, kereke yedu inonzi Apostolic Faith Mission. indaba engifuna ukuyibeka lapha, ibandla lethu kuthiwa i-Apostolic Faith Mission. Zvinoreva kuti rutendo Okuthi ukuthi ukholo rwemaapostora lwabapostoli, vana Peter nana Johani oPetro laboJohane, vaye vakafamba vachiti ndarama nesirivha hatina, labana bahambe besithi isiliva legolide asi kasila, chatinacho tinokupa. kodwa esakho siyakunikeza. Now kutenda, Ukukholwa, faith, ukukholwa. ndakambotsanangura ndimire pano Ngake ngachasisa ngimila kuti kutenda ukuthi ukukholwa kubatisisa zvisipo ikubambisisa izinto ezingekho sezviripo. angathi sezikhona. Ndati kutenda Ukukholwa kubatisisa zvisipo ikubambisisa izinto ezingakabi khona sezviripo. ani sezikhona. Shoko raiti arise and shine. Izwi lisithi vuka khanye, Ausimukire zviripo, awuvukela okukhona, unosimukira zvisipo uvukela okungekho. sezviripo. Ani usukubona sokukhona. Iye zvino uri kuona nhamo, Khathesi ubona uhlupho, uri kuona zvisipo, ubona okungekho, uri kufunga kuti ndemararamiro. ukuthi indlela yempilo. Abrahamu baba vekutenda Kodwa uAbraham ubaba wokukholwa vaibatisisa zvisipo wayebambelela kokungekho sezviripo. sokungathi kukhona. Nyaya ndiri kuda kutsanangura pano ndeyekuti Indaba engifuna ukuyichaza hauna lapha ngithi, mota, awulayi imota, hauna kana imba uri kuroja, awulandlu usesilojeni, unobatisisa zvisipo uyabambisisa okungekho sezviripo.
angani sokukhona. patakatenga purazi rino iri Sithenga le plus. takatoona pano patovakwa papera Sabona lapha sokwakhiwe sokuphelile. taibatisisa zvisipo Sasibambelela kongekho sezviripo. kungani sokukhona. Mufundisi wangu Mfundisi wami une vanhu 10 ulabantu abalichumi vati kutenda kodwa ukukholwa kubatisisa zvisipo ikubambisiso kungekho kuona uine zuru zvevanhu uzibona ulezinkulungwane zabantu wasimuka uphakame arise vuka and shine. ukhanye. Now imimi muri kuodenwa nhasi Lina eligcotshwa namhlanje kana wakauya kuzotsvaga basa nxa uzedinga umsebenzi uwane mari yokutambira ukuthi uthole iholo sorry ngilusizi. kereke yedu inorarama nokutenda. Ibandla lethu liphila ngokukholwa. Ndakamboshereketa Ngake ngachika ndaitaura nahadzimai vangu vagera ngangikhuluma lo mama ohlezi lapha ndakati handakuda kutsvaga helicopter ngathi semfuna ukudinga ihelicopter ndakaenda kuCharles Spence Airport eCharles Airport ndakutobvunza mapuraisi etundege twaivapo ngabuza intengo yendiza ezazikhona ndakatoona dzimwe dzacho dzakachipa kureka mota yangu ngabona ezinye zichipile ukulimota yami ndokubva ndabvunza ndakati ndiri kuida ndege ngathi indiza mchina lenye ayifuna vandagara pasi ndakati ndinogara nayo kupi senhlezi phansi ngazi uyahlala nayo ngaphi pano hapana kondire ndege lapha akula ground lendiza mchina chinodhura kuishandisa eya kufamba mhepo olayi uhamba emoyeni zvinhu zvayo asi kuitenga hapana zviripo ukuyithenga ichipile ukudura ukuhamba mutengo weAFM mzalwane we-AFM urombo kuda ubuyanga intando yakho pandavere pavhesi 17 yachapter 4 party embale khona kuvesi 17 kasako Abraham was calling things that are not as if they are there. uAbraham wayebizisa singakabi khona angani uyazibona Kutenda kudana zvisipo ukukholwa ikubizo okungekho sezviripo. angani ukhona. Iwe musikana usati waroorwa uri kuda kuroorwa Wena ntombazana awukayeni unodana zvisipo uyabiza okungekho sezviripo. angani kukhona. Abraham akatenda kuna Mwari Abraham wakholwa kuNkulunkulu akati Mwari uya anopa nyangwe vakafa upenyu. wathi uyanikeza impilo He kwabafileyo gives life to the dead. uyanikeza impilo kwabafileyo Aidana zvisipo sezviripo. ibizo okungekho angani kukhona. Now chandiri kuda kutaura nhasi Emfuna ukukhuluma namhlanje kuti unosimuka sei ukuthi uvuka njani nokuti bhaibheri rangu rati ngoba iBhayibheli lami lithe Abraham had hope against hope. uAbraham Akava netariro wayelethemba pasina tariro. wathemba okungathembeki Come on, khona. Akava nei Wabalani tariro lethemba pasina okungela tariro. themba khona. Saka kutenda kwedu Ukukholwa kwethu ngakurege kuva kutenda kwezvinoonekwa. singakholwa ngoba siyabona. Nokuti bhaibheri rangu rinoti zvose zvinoonekwa iBhayibheli lami lithi konke okubonakalayo zviri temporal kuya akuhlali asi zvisingaonekwe kodwa okungabonwa lilihlo zviri lemvelo permanent. kuyahlala ingunaphakade. Nyangwe mukasati hameni mazvinzwa Lanxa lingathula lizile dana zvisingaonekwe. biza ongakakubona. Munhu anouya achirwara nekensa Umuntu obuya egula ini emfukuzane ndinonamatira handifanirwe kuona kensa mina engikhulekela yakumelanga ngibone ndofanirwa
kuona munhu akapora, kumele ngibone umuntu osilileyo, ndofanirwa kuona munhu aright. kumele ngibone umuntu osephilile, Pandinoturika maoko angu, ngibeke izandla zami, Mwari vanondiitira pandatenda napo. uNkulunkulu uyangenzela njengoba ngikholile. Kutenda kuita sei? Ukukholwa ikwenza Ana zvisipo ikumemezo kungekho, sezviripo. sengazathi kukhona. Chimbodanidzira amen akakaiwe. Hayi sabela uamen omuhle. Kwatakuita pamusangano pano chienda. Sisula umhlangano siphindele emakhaya. Handei tinorarama nokutenda. Asambeni siyephila ngokukholwa. Okay. Abraham is nearly 100 years of age. uAbraham wasefika ikhulu leminyaka, Ararama munhamo yake, ephile kudubo lwakhe, asina mwana, engela ndodana, asari kungotenda kuti ndiri baba wamarudzi. kodwa uyakholwa ukuthi ngubaba wezizwe. Sara achembera, uSara seluphele, asi Abraham achiri kungotenda kuti ndiri baba wamarudzi. uAbraham uyakholwa ukuthi nguyise wezizwe. Kudana zvisipo Ukubizo kungekho, sezviripo. angani sokukholwa. Ameno kana muneni here panapa nasi. Akazi uma lilami la. Isaiah 54 yoti imba iwe ngomwa. Isaiah 54 athi hlabela wena Nkosi. Tatamura matende akho. Yelula izikhonqo zakho Nokuti uri kuzokura. ngoba uzoqhela. Reason ndekurarama nokutenda. Injongo ingeyokuphila ngokukholwa. Pana ari kundibatawo here zvandiri kutaura. Ukhona onthintayo kulokho engikukhulumayo na. Abraham believed God uAbraham wamkholwa when uNkulunkulu. no ground for hope appeared. Kungakhanyi anganyathela khona But he ngethemba. believed in God. Wamkholwa uNkulunkulu. Vaseki vangavapo, Bangaba khona bahlekayo. namo ingavapo. Badubo lube khona. Ndopadzokorora ipapo. Yekela mphinde. Vaseki vangavapo, Abahlekayo bangaba khona. namo ingavapo. Badubo lungaba khona. Zvakadaro Kumi kanjalo. tenda, Kholwa. ndatitenda, Kholwa. ndatitenda. Kholwa. Ningaparidze panobata mota yako, bata chino pasi. Ngingashumayela ukuthi bamba Kana imoto bamba la. pasina kutenda, Kungekho ukukholwa. hazvibviri kufadza Mwari. Kungemthokozisi. Anouya kuna Mwari Oza kuNkulunkulu. ngatende Ngakholwe kuti Mwari aripo, ukuthi uNkulunkulu ukhona. uye kuti anopa mubayiro Njalo ukuthi uyanikeza wose umvuzo. vanouya vachitenda kwaari. Bonke abeza bekholwa kuye. Kunemi mauya nhasi Kini elize namhlanje mune rombo rakanaka rokuti handisisiri ovhasiya. lilegazi elihle ngoba ngisenguye overseer. Kare Kudala pawaiuya paofisi pangu uchiti pangu pandiri pari kunetsa pakadai, kudala wasithi ungabuya usithi endaweni engikuye ebandleni ini iyahlupa. ndaidaira ndichiti ndini ndakakudana. Ngangikubuza ukuthi yimini engikubizileyo. Asi ndiwe wakati ndakadanwa. Nguwe oweza wathi ubiziwe. Ndakakupa nzvimbo kuti uratidze kakudanwa kwako. Ngakunikeza indawo ukuthi utshengise ukubizwa kwakho. Wakudzoka uchiti ndaane mwedzi ndisingawane pay. Usuphenduka usithi sengile nyanga ngingaholi. Akakudana ndiMwarika. Owakubizayo uNkulunkulu. Dzokera kuna Mwari uti Uyela handina kuNkulunkulu pay. uthi angiholanga. Ndinonetsekana nevafundisi Hlutshwa ngabafundisi. anoya achiti handina chandiri kutambira inini. Angiholi anditholi lutho. Naiwe Nira, wakambondiona ndichidzoka ndichikuchemerai kuti ndashaya pay. Wakwangizwa msithi ngiseli iholo. Nandoona ndakamira panapa imwe council meeting ndakakuudzai kuti ndauya nepeturu yangu. Kwenye Kana council Sara meeting hapana, ngabuya handina wokuchemera. angilayo ukukhalela. Ndingaende kunochemerana Nhirana naSabata vane zera rokundichengeta. Ngakhalela laba bangangenzelani.
vari kutosenza labo bayasebenza neniwo tese takadanwa. la mina labo sibiziwe. Nyangwa mukasati ameni mandinzwa. Naqala ngeke ukuthi amen lizwile. Hakuna employment. Ngapha kukhatshwa umuntu. Kudenga kuna Mwari anochengeta. Ezulwini kulonkulunkulu ogcinayo. Ndati kudenga kuna Mwari anochengeta. Ezulwini kulomlimo ogcinayo. Ndane 46 years ndiri mufundisi. Se 46 years ngumfundisi. Ndine uchapupu okutaurira kuti Mwari anochengeta. Bakazi bokutshela ukuthi uNkulunkulu uyagcina. Zvandiri kuparidza pana handisi kuparidza zvokuvera, ndakuparidza zvandarama. Angishilo kokubala ukufunda kwetengupili. Varoi varipo, Bathakathi bekhona. vanovenga varipo, Abakuzondayo bekhona. vanokurongera politics varipo. Abakuhlelela ipolitics bekhona. Iwe gara mumapapiro aMwari. Hlala ngaphansi kwamaphiko kamlimo. Gara mumapapiro aMwari. Hlala ngaphansi kwamaphiko kaNkulunkulu. Taura saShadrach, Meshach naAbednego. Khuluma njengoShadrach, Meshach Anoti kurwirwa kana kusarwirwa. Ukulwelwa kumbe kungalwelwa. I'm not going to go back. Ansoze ngahlehla novani. Wandakatenda ndinomuziva. Engimkholi wenyamazi. Ndakafarana namainhira pano nezuro makandipa faith manu asikana. Mama unika ngithabile la ninikeza ukukholiso. Amaiti Bulawayo North huya tingakundwe pana. Sithi Bulawayo North Ndakati avo vatambira mweya wokutenda. ngathi laba sebehlalwe ngomoya wokukholwa. Ndikazoona Ngasembona amai vekuprovince kwandobva ndiri umfundisi woka. ngabona umama Ndine sangano riri kuHarare West. ngimfundisi Ndona amai ovhasiya vangu vamira vakati ngabona umama ovasiya wamesemile wathi isu veHarare West hatiite zvemheremhere huyai panapa. asimemezela senze imsindo. Ndakati nhasi madzimai aya Athi lamhlo mama laba nezuro ndakanakidzwa. Ina handainakidzwa nezvamaitaura. mina bengakholisa Ndainakidzwa kuti muri kudana zvisipo bengikholisa ukuthi libiza zviri ngani kukhona. ndokuma kunodiwa ikoho Kumele siphile ngayo. kudana zvisipo Ukubiza okungekho sipo. ngani khona. Haleluya, haleluya. Amen. Do not waver in your faith. Ungayikholweni kwakho. Usagabe Unganyiki tenda kuti mwatira. ukuthi uNkulunkulu wenzela. 21 yavera namai mfundisi munemo. Ku 21 ebalo mfundisi umnemo. Zvazi Twa hana kukadzi akava nokutenda kuti zvakavimbiswa naMwari vanozviita. aba lokukholwa ukuthi akuthembisileyo uNkulunkulu uyakwenza. Zvimbiso zvaMwari zviri mushoko raMwari muBhaibheri. Izithembiso zenkosi Mwari vanozviita. uNkulunkulu uyakwenza konke. Shoko raMwari haridzokere kuna Mwari risina kupedza zvaratumwa. Izwi likamlimi ngalibuye Rinoendeka pane zvaratumwa. liyasebenzela ikuthunyiweyo. Okay. Are you ready? Selilungile. Ruda kuti unamate kamunamato kokutenda. Ngifuna ukuthi ukhuleke umkhuleko wokukholwa. Uri kuda kunditeedzera here kunamata kamunamato aka. Ndakuda kuodhena vafundisa. Semfuna ukuodena abafundisi, ufuna ukulandela ngemva kwami kulumthandazo. Are you ready? Usulungile na? Simuka wamire netsoka dzako. Phakama ume ngeenyawo. Kuremekedza Mwari. Sihlonipha uNkulunkulu. Are you with me? Lilami na. I want you to shout aloud wakasimudza maoko ako. Ngifuna umemezela uphakamisa izandla zakho. Udanidzire uchiti every counsel of God for my life
begin to prosper in the name of Jesus. Cancel ya Mwari ndiye kuti ubudirire. Cancel ya Mwari ndiye kuti ubore. Now shout against, say, I remove the spell of witchcraft over my life, over my family, in the name of Jesus. I break every craft over my life, in the name of Jesus. All evil monitoring eyes fashioned against me and my career become blind in the name of Jesus. I bind every spirit of error assigned against my life in the name of Jesus. I declare that all that is needed in my life has already been done in the name of Jesus. Tanga kutenda Mwari wakamira Ore bakaya terebosa. Yela rabakaya ndenderebosa. Nela rabakaya teterebosa. Nela rebekerila rabakaya torobos. Break free witchcraft spirit here. And ndinoraira mhepo dzezvirwere, mhepo dzenhenda ngadziparadzwe nezita raJesu. Vose vari kurwara nhasi ngavapore, ngavapore, ngavapore nezita raJesu. Kuropafadza kwaJesu, kuropafadza kwedenga, kuropafadza kwedenga kuruke ngakuburukire pamusangano uno. Ngairopafadzwe, kereke yenyu ngaikomborerwe, kereke yenyu ngairopafadzwe. Haya mandere bosa, rila rabakasa terebos, yele rebekerita takamasato, nela rabakaya nderebos. Dana spose ziripo sokungekho angazikhona kerenti nonza apostolic faith me ibandla lethu inodana spose ziripo sokungekho anganisokukhona satarisa noya wina ungadudalo tarira Mwari na kuNkulunkulu lamhlanje.